Hey guys, how are you? Hi people. Hey Nox, how are you? Murisei. Yes, lokha urisei evidence chatiza anzi first ndeipi. Okay, Shema, Mr. Faistas, how are you? Muri kokuseriko go murisei. Ah, ndandaka mute. Kwakuine music agero background kwangu. Ndandaka mute. What did you Eh? The water done boiling. The water done boiling. It's okay, Julie's going to wait to it. Just 2 minutes. Hey, did he say double life? Muri boy, how are you? Miranda Zikeshan Bogesa mwana. Ndokumbira usiyewa Edda, my brother, kanda vati vapinde. Yeah, variko ndavaona. Alright, ngavapinde zvavo. Hey, how are you people? Chidzika zvako. Zviri kufamba here. Tiri bho kuri sei ikoko? Kuno kwakanaka chaizvo. I think ndichati kakuita kuti gaga kutora kuti time nenetwork yedu isazotikanganisa nokuti ndikuona itanga kutenderera zvakare. Anyway, vamwe vachatibatira pamberi. Kuri kudongwiriwochi. Ndanzi mboroina washui watakaya naye ikoko kuzokuonai. Anofara here. Alright, anyway, ndakakudeedzai panapa kuti muzenge muchimbotipa ka brief background about gogo vatikauya kuzoita sei kuzoona ikoko. Up to now inombondiconfuse kuti what is under triangle here kana kuti under Chiredzi, but ndakaona sekuti padhuze chaizvo neChiredzi town. Saka yedu yatakaita kune avo pamwe kasati vaiona kune video iripo yatakaenda kunoita inonzi kubuffalo kana kuti buffalo hamene kuti vanopronounsa vachiti chii zvakare yagogo vakambotrenda last year. I remember video picture yayo yakatrenda singaiti chiri kuThailand vachinzi vari kuvaka imba yavo pebhutsu chiya imba yabva yatovakwa kusvika yatopera, but unfortunately imba iyoyo yaputsiwa ndobva vaidi network ndobva imba iyoyo yadi yaputswa ndobva pasitanga kuvakwa imwe 2 rooms. Network yake iri kunetsa. Ko makasimba here mukoma. Ndofara here. Tasongoerekana tangosvika tisina kuresa. Makanaka here. Aiwa isisa zviri nani hameno ari sei mabasa? Mabasa akanaka ari kushandika zvavo zviri nani. Aiwa tinotenda. Musikana wacho ndozvaanoita, network yake ndeyekupotswa ndeyeku nada kuda kutaura siriso, but aiwa network yacho inombopota ichingodaro saka anomboita akachibuda manje zvinenge zvichida kuti apedziseka kuunonzwita sei kupaiwo maintroduction acho wamaona manje. Because dzimweni dzenguva zvedu tinozongobatira nyaya dzacho pakati, asi zvisinei ipo pano pachirongwa ndakati jairei zvangu mbichana tinoshandidzana sisi shero, saka ndichangofana kwazisa vamwe vari muboxumo pana gogo tawana ndikuona sister Tracy Chinaka Nyengeloka muzvimwe Nox bla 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 amacomments acho
hanzi kumbi matama yawakudya mari chikomana kumwe kwacho kunenge kuri kurwara ka vanhu vobva vati ari kusimba wozongonzi afa vanhu havachazivi kuti pamwe munhu anga achito Dr. Mudare makasimba here ndava ndatorememba unoziva Dr. Mudare ndanga ndakavakwazisa kuinbox kwavo koko mazuva apera ndakati ndinotaura nemi manje ndabva ndakanganwa mabasa acho anosimbowanda ndikuona Trevelin Chennai Majawala then kuna last Tatenda Tsikirai yesikumbi akamhoresa ika mukoma Festus ava ndo vaeni vedu imakandimhoresa ka ndakajaira kumhoreswa plus ndogona kakuignore aiwa kutamba zvangu aiwa tinongomhoresana zvakanaka izvozvo aiwa network yemusikana ndozvainoita saka anongenda achidzoka guys network sisiti tisati zvatoda kuita vanabva anyway saka bhudhi vangu I think ndichangoti gaga mungotitaurira ka network vadisapia futi so vanononga chitanzi kureisa $1,000 US yei so I think ndazokanga nonyora pakaposta kangu kare simple kakoti toda kutiwo vange vachivakirwa pangichi pekugara pari nane inangu handakwanisa kuti ndise target hombe because iwo ndichiriwo mudokowo saka ndingoti regai ngotangira ipapo pakuti pamwe 1,000 nyange ikasvika 200 at least half a loaf is better than none asi tichiri ipapo regai nditi zvoni tine vapledha kuti pari kutanga ita sei kunzi vanhu matractor vachirima will pay for that ndichiti kumbi shamwari pururudza saka tatooneka vari gogo ndo zviripo zvine kudira fiwo yachoni kuti matractor aende kunovarimira zvakare right apantoda metero vachaidzo amen pururu wako toni varume anopururudza then alright vadumbu mozandefunga kuti nickname yenyu kuti vadumbu ndisingatozivi anga akada kutaura sina basa ndofunga tine tichingobatirana mberi guys nenetwork chimbonditsanangurirewo vadumbu kabrief background about gogo vedu nekuti vamwe vanenge vachiti sei vakazoguma vatanga musha wavo pavari ipapo nezera ravo iroro ko pamwe pese apa chii chaiitika chimbotitiwo gaga mubva mabata nhau yemwana uya uyezve nemudzimai munyatsa kubata ipapo zvakare uye nekuzosara kwavakaita nevana vaya because pepe ndakatozviita zvokuti zvitaurike but kwekupesera but takazotaura nemi behind the scenes uye nekutaura zvakare zvokuti kumusha kwavo zveshuwa kuzaka asi vakazoguma kumaresettlement chingotipewo kanhuronde kako in case network yangu inodonha ini ndakasangana nenyaya yagogo ava gore rakapera ndobva ndanzwa ndichisundwa kuti dai ndabatsira because pandakaona painternet vakanga vachitsvaka kuti mbuya vaoneke kuti vanogara papi uye kuti nyaya yavo imire sei mushure mekunge vanga vaonekwa vachizvivakira imba yezvidhina vari voga nezero ravo saka inini kunobva ndiri social worker saka pandakangonzwa nyaya iyoyo ndakabva ndazoti regai ndione kuti ndingabatsira sei on a voluntary basis ndokubva ndachitanga kuchitsvaka muchiredzi north mavakanga vachinzi nomavakanga vari chiredzi north iconstituency iri pedo napedo netriangle nechiredzi neibo valley inova iri muchiredzi west saka ndakatosenza nguva yangu kuti nditsvake kuti vanogara vapi ndikazowana kwapera mazuva 3 saka ndazosvikapo ndakachizotanga kuita investigation zoti social casework investigation kuti ndiwane correct information kuti kusvika zvidaro zvakambva nekupi
mbuya ava vaifungidzirwa kuti vanga vane makore 77 izvo ivo vanga iva ne 79. Pane zvandakazowanapo vanonzi mbuya Patricia Mahinzu vakaberekwa ivo kuzaka ndokuroorwa nomurume wokuMalawi angashanda kuIpo Valley. Munondo vakagara vakabereka mwana wavo mukomana iyeye nevana vavo vasikana vaviri. Murume wavo ndobva azoretire, aretire semunhu wakangabva kuMalawi akatsvaka pokugara ndobva aenda kuChipinge South, just across Save Bridge, ndobva awana musha ipapo. Nenyaya yezero vakabva vazongoshayikawo murume wacho iyeye, vana vachizokura. Then vasikana vaviri ava vakakurawo vakawanikwa ndokubva vazongobatawo muurwere ndokushayika. Mbuya ndokusara vane mwana womukomana. Mwana womukomana uyu andobva achizowana mudzimai. Awana mudzimai ndokubereka vana vaviri vanoti Kasonda Mahinzu naAbraham Mahinzu. Kasonda ane makore 9 izvozvi. Uyu Abraham ane makore 6 izvozvi. Gore rakapera vanga ane 8 uye ane 5. Saka mbuya vakasara vachigarapo nemwana wawomukomana nemuroora nevana vake vaviri. Then kwakuzoti kuda nekungooma kwezvinhu mabasa achingoshayikwa, mwana womukomana akabva aenda kunotsvaka basa kuSouth Africa achisiya vana vaya vaviri. Aenda kuSouth Africa akaenda haana kana kuzombocheuka kana kumbotsvaka kuti mama vake vagere sei. Mai andobva vasara vakagara paya. Saka nokutambudzika nevana vemwana wavo vakabva vatanga kutsvaka zviya zvokuita maricho kuti vabatsire muroora wavo kuchengeta vana. Saka pamaricho ipapa vakasvika pakutoita sokutoti vatosiya muroora pamba pavanga vachigara, nokuti maricho acho emunhu wakakwegura kudaro anga achinetsa kuti kushanda kwavo pagozoya kuti mari yavanenge vachiwana pamaricho iwayo inenge asina nyatsowanda zvakare. Saka vaitsvaka vachindobatsira vachitsvaka pamwe vachitadzawo kuyazoita zvakanaka kusvika vazongotiwo muroora ngachingoonawo zvakangoitawo ivo votongotsvaka kuti vachitongorarama ivo pati zvavo. Saka vakazoguma kwaSini Estates vachingoshandira maNew Farmers ndokuzobvako ndokuchizopinda muChiredzi North mumaresettlements vongoita zviya zvokungoti vasakurapo vapuwa chimari, vashandapo vapuwa chimari, kusvika pazongoita vamwe varume vechikuru vanga vachingovaona ndobva vabvunza kuti hamungadi here kuti mutsvagirwe munda wokuti mungazvimira pache zvenyu. Saka vakabatsirwa navaDhemba naSabhuku vanonzi vaHove vekwavari ikoku kutowanirwe pisi yavo yenhingiri yemunda 3 hectares dzavakawana muNew Settlement imomo. Saka munda uyoyo wakatorectifyiwa kwose kuMinister of Lands nekwanhingiri nekwa DA. Saka wakaratifyiwa zvakanaka zvokuti mapepa atovapo neoffer letter kuti nzvimbo yatova yavo. Asi manje vakatarisa izvezvo uya muroora paakasara kuChipinge uko akanga asara nevana vake vaviri plus mwana musikana woumwe mwana wagogo Mahinzu akanga ashayika. Saka vana vakazenga vava 3. Voti mwana womwana musikana akashayika nevana vomwana mukomana wakaenda Joni akandorovera. Saka muroora uya pakanzwa kuti mbuya vakanga vawana pokugara akabva atanga kutsvaka kuti vanga vagere kupi, sezvo vanga vasina kana foni kana kuti vangatsvaka nasei, ndokuchizovawana pavanga vari ndobva aita sokuti wakanga auya kuzogarapo. Izvo wakanga atoya kuti agobva otozongotsveta vana atotizawo aendewo kuvabereki vake. Saka mbuya vakabva vazosiyirwa vana vari 3 voti mwana womwana musikana nevana 2 vemwana womukomana ndo vana 3 varipo. Vanoti musikana anonzi Tendai ane makore 14 izvozvi ari kuita grade 4 naiye naKasonda naAbraham. Saka vakatozoona kutozoti muroora atonitiza akadzokera kumusha wavo Mozambique ndokusiya vana vaya. Apa mbuya vakanga vazvivakira imba yemapango yavakanga vagadzira zviya zvokuti vangowana pokungovata. Ndokuona kuti zvandava nevana 3, saka chimba ichi hachichakwana chitumba chandinogara chichiripo chitumba ichocho. Saka ndobva vakachizofunga kuti regai ndikanyire zvitinha ndivake imba yakati sununguke ndigare nevazukuru vangu. Ndobva vakachizoonekwa ipapo vachizvivakira imba voga nokuita zvakasiyana siyana.
saka ndazowana information yose iyoyi ndakachizongoidzorera pandakanga ndaona painternet panga pachinzi please tibatsirei kana unogona kuwana mbuya apa ndobva ndangoreplya kuti mbuya ndakawawana ndokuisawo neripoti yezvandandawana zveinvestigation yesocial casework ndo pakachizotanga manje kuti vanachizovapa attention saka paattention iyo vanhu vakanga vachifocusa pakuti tingaita sei kuti iwo mbuya nezero ravo makore 79 last year this year vantu vane 80 years kuti vange vachindoita maricho vachiitira maricho ezvana zvidiki zvisingagoni futi kuzvibatsira vanhu vakazongoona kuti tinongoitawo chishoma chatanga tichingovawo nacho ndokubva vatanga kuchingoisa zvokudya vamwe vachiisawo zvokupfeka nepokubikirawo nezvakasiyana siyana kusvika pazoti vakanga vafunga kuti dai vavakirwa pokuti vagare ndobva vatanga kuchingotsvakana kuti tingawanda sei kuitira kuti mari iyi iungane saka izvozvi zviripo zvimwe zvishoma zvanga zvakapledgwa zvatovapo zvimwe zvichigere kuvapo asi chata tiri kuita izvi chandiri kuita inini routinely kuinda ndichindovaona kuti kana pane chinenge chapera pane zvokudya pane zvetinenge takapuwa like mari yetinopuwa zvishoma nezvishoma tinotoiakaunda mari yacho iyoyo kuitira kuti ishande peinofanira kunge ishande chaipo chaipo saka mariko dzachona tinawo takagadzira chiministrature chachona chokuti inini pane zvinenge ndichiita zvose ndinenge ndichiisa maroutine reports kuno umwe ari pane vatakangoona sokuti unonzwisisa mashandiro esocial work kuitira kuti zvingova transparent saka sofa ndo mashandiro atiri kuita yavaona gogo vedu gogo havana munhu unogona wabatsira kunze kwavanenge vaita moyo chena kuti kuda vangawana kubatsirika wakanaka saka vagere mumakombo vari voga nevazukuru vavo vatatu ivavo 2 vari vemwana wakaenda joni akandoroverako muroora akatotiza vakaenda kumozambique asi pokugara havana nofunga pane vakakwanisa kuuya kumba kwavanogara makangoona kuti kungochengetwawo naMwari otherwise nyoka dzinogona kungopinda kana kuti mbavha chaidzo kana pakaita makoronye anogona kuda kuti angovabira anongoba nokuti gohora izvi zviri panze saka ndo magariro vari kuita iwayo vane plight hombe gogo maingi vapedza ndinofunga pane zvimwe zvingada kuti zviwedzerwe mune moto ndikaita kuti pakati tichiwedzera information but ndati ndipe iri background yechimiro chavanacho aiwa hameno kuti tichaita sei kuti unzwe dai ndine kwandokwanisa kukunyorera but vapa nhoroondo yemafambiro azvakaita context yemamiriro azvakaita kwakabviwa kudzimara tizosvika panyaya yatinayo nhasi vachidescribe magariro agogo vakataura nevavanogara navo nezvese zvakaitika so vapa that background which I feel is very important and vatipangidzawo zvekare zviripo zvimwe zvakaitwa kusvika tasvika ipo pano vakataura mawaniro avakawana land I think vataura kuti 3 hectares dzavakawana dzikaitwa sei musikana wacho anoita achidona saka ndosaka nhasi ndatoti nditambire padhuze nekuti munozosara muri mega palife but mukoma ndanzwa futi mataura zvakatiwa ende ndinofarira hangu kupota ndichinyora takangomirira yeshero wacho kuti auye mati vane vana vatatu vavakasiyiwa vanavo mataura 1 ane makore 14 ekuberekwa handina kunzwisisa vamwe vacho vaviri kuti vakura sei uyezve vari kuendawo kuchikoro here kana kuti vana ava vese vanga vasingaendi kuchikoro alright saka uyu une makore 14 uyu anga akagumira grade 2 nenyaya yekushayiwa mhindu dzokuti angaenda sei kuchikoro vamwe ava 2 vanga vasati vaenda kuchikoro zvachose vakomana 2 vakomana Kasonda naAbraham
then uyo une 14 years musikana anga agumira grade 2. Saka pakutsvaka kuti vangabatsirwa sei, vamwe vakazenga vachingopleasure kuti ano ini ndiri kuda kuti ndibhadhare school fees yevana, vobhadhara fees yacho iyoyo, vamwe ndindotenga mauniforms kusvika vazoenroliwa paratidzo primary school iri pedo nekumba kwavanogara. Saka vasvika kuchikoro ikoko, Kasonda wanga asati atomboita kana ECD, wakaenrolwa ari kuECD ndokuzoona kuti capacity yake mentally anogona kuti achitongoita grade 1. Saka ari grade 1 Kasonda. Uyu mudiki wacho Abraham Mainzu ari ECDB. Musikana sezvo anga agumira grade 2, taifungira kuti unongoenda grade 2 yacho na iyoyo, but pavakati a few weeks vakaona kuti unogona kuti angotangira grade 4. Saka zvinoita sokuti from zvatinonzwa vanotiudza kuti ari kuita zvakanaka. Saka ari grade 4 gore iro rino iri. Tinotenda Mwari. Ende ndofunga tisati taenda mberi ndinoda kukorokotedzayo nebasa ramakabata. Unoona nenguva dzatiri, mamwe mabasa tinenge tichisazive value yawo musociety, tinenge tichingotofunga kutoti saka I'm particularly impressed nekuita basa, nekuti kana imi muchitoitawo dzimweni dzenguva you will be going out of your way or even making sure kuti nyaya dzachona dzasvika ende dzawana exposure, nekuti chinoitika kana pane nyaya dzakadai vanhu vanenge vakagara kunzvimbo dzisina anosvika, iko kumaplots uko hapana anotomboziva about situation yavo ende ugaro hwavo zvakaita sechikafu. Saka manje ndaona pamanga muchitaura zvekare, nyaya iripo ndeyekuti zvichida paida something chinokwanisa kuti tivandudze ugaro hwavo, like sustainability yezvavanoita, nenyaya yekuti chero takavapa lendi yachona kana pekugara, vasina chikafu, vasina zvinoita kuti varambe vachishanda. Ndofunga ameno kana ariwo manzwiro andaita. Ndizvozvo mbuya vasoka vakura zvavo saizvozvo, but kushanda chaiko chaiko so ini ndakaona kuti chitima chaicho chaicho vachine simba rinotoshamisa, kuti chero vamwe varume vari munharaunda vanoshava kuti mbuya ava simba ravanorawana pai. Iye zvine izvi zvigogo ravanaro vakariwana kuri kudhiga mumunda, hapana kana gejo rakapinda, asi kana dai vamakasvika mbeu dzichiri mumunda, so maitoshamisika kuti kovakazvirimirwa nani vachirima ivo nevazukuru vavo, vakatoteera navazukuru vavo kuti tikasaishanda izvizvi tinogona kufa. Saka vanoshanda vasingambonyunyuti, kubva pamabasa epamba, kushanda muminda nokuita zvakasiyana siyana. Saka kana kuri kuti vakawanirwa project yokuti kuita sokuti varimirwa nemombe, ivo zongosakura chete, hari ibasa ravanototora sokuti rinenge riri nyore. Chero vazukuru vacho vanotofara kuti tasara nebasa shoma shoma rokuti tiite. Saka inini handina doubt yokuti kana vakawana kuitirwa basa mbichana vangasarerukirwa, vanenge vatorerukirwa zvikurusa. Alright, iko ndinondakuhwa manje pamwe pese apa ndasingambohwi kana chinhu, saka ndichateerera kumashure. But ndambonzwa mhinoti kana kumba abvunza pane pamataura kuti vamwe vanasikana 2, handaudziswa kuti chii chakazoitika nevasikana vavo 2. Ndakangonzwa nyaya yakanyanya kubatwa nyaya yekukomana, mwanakomana uyu. Ko vamwe vana 2 vamataura vasikana chii chakaitika? Vanasikana 2 vanga vakaroorwa, asi vakazongobatawo urwere muwanano dzavo idzodzo, ndobva vazongoshaika. Saka havasisipo. Saka wani wacho ndiye akasiya mwana musikana mukuru ari pano nditendai. Saka uyu mwana mukomana anga ane vana vake 2 vanova ndiwo Kasonda naAbraham. Saka zvakazoita kuti mbuya vakachizova nevazukuru 3 vasina anochengeta. Saka mbuya ndo vatova baba, ndo vatova mai vevana vari 3. Alright, ndapabata. Saka tiri kutaura pamusoro pambuya vakangoti mwana wavo wakangonyangarika, aenda kuJoni ndobva atondorovera, haafoni, haana kumbodzoka
kana izvo zvikuti asi kuti mai vagere pai vari kudya chii, vana vapfekei vagere pai vari kudya chii, hazvipo zvose izvezvo. Alright. Apa mudzimai ndiwe kuMozambique wakangoindawo haana kuzombodzoka wakatoindawo kutoti akatoindawo kutoti ndochikusiyirai venyu ndendawo kwangu vabereki vangu nongondogarako, akabva angoinda kana kumbofona kana kumbodzoka kana kumbodii nanhasi. Saka the main aim yanga ipo ndeyekuti gogo havanga vaine pekuti pakugara pari nani. Saka nachona hamuna comments vamwe vakati zvina nekupesa chiripo, vamwe vakati ngazvivakwe, but I think zvinodepend nekuti vanhuwo vanenge vasununguka kunge vachibatsira mbuya ava rubatsiro rwawanda sei. Inogona kuwana $100 chaiyo chaiyo, tinongokuti $100 ndo iripo, saka chii chinoitwa ne$100 ndo zvinenge zviripo. Ndisingazozoti makambochera papa zvichafamba sei zvakare, nachimbotaura navari chivhimbuseri ndida kunyanya kuhwisisa panyaya yekuti let's say zvikanga zvanzi pakwanisa vanhu vakwanisa kubvisawo kuti mbuya ava vabude mumapango meme, because handizivi kana mambotora nyaya yekuti hanzi kune mazinyoka akakuya, mazinyoka anogona kupinda muberere, pane dzimwe dzakatombopinda zvokuti ivo havasi kuuraya, saka pane munhu akatosvika zvekukupa nemvura kuti inopisa. So I think ndozvezvimwe zvinhu zvavanosangana nazvo mumapango. Ine as much yes ipa yakamira but yamira ine 8 months haisati yangopera, vanongova futi mumapango avo iwayayo. Ndozvezvimwe zvinhu izvozvo, asi tiri ipapo navatidiscasa nakudanzwiswa kuti let's say panzi ngatiti 1000 yanzi yapo $1,000, and I'm not so sure about zvebuilding zvofamba sei. Ndabva ndavabvunza kuti koma workers anenge achigara pai ende futi kuti chikafu, mazira andoita vari chivhimu vanoshanda netimu, ndo mazira andinoita. Saka pachikafu akati isusu we are providing labor yese kusvika zvese zvapera, but chikafu neaccommodation ndofunga ndo panenge pasina. Saka ndakambonge ndanzwa zvimwewo zvandanzwa in terms of accommodation, kuti ndofunga paya panenge paripo paya kuda panogona kuita sekuti vambopotera vari ipapo asi vachivakwa vari pasame place, sezvo chirenzi kuya kune distance yakareba kuti vabve everyday vachidi. Sandaziva kungodi idea yakangopfurawo nemupfungwa pamwe mangu, handizozivi. Asi pachikafu pane vanenge vachizobatsirika pepe maworkers avo anoshanda yese kuti vange vachigara pakanaka, but maworkers achiwa I think ndozvezvimwe. Saka ndisingazozive kuti kumbi ndamukana panapa, because kumbi anombondibatsira pakuti pakumotivheta, nekuti ndikange ndichisvodawo kuridza chiredhiyo ndichitamba so handigona kutamba, but kumbi ndamudanira izvo because ndo department rake rekunyadzi tichasei. Saka apa pazvatiri kuita ndezvekuti ndizopia futi wangawambodambuka. Kune avo vambondibata kumainbox vachiti tine kanhu kedu katinoda kusenda, tinokusenderai sei, tinosenda tapakati right. Isusu we had a meeting nabudhi vangu Mr. Dumbu, semuzvamunoona he's a professional munhu chagara nebasa rake. Saka behind the scenes we discussed, then we came up neyekuti let's say vanhu vakatanga kubvisa pane kuti tizoti nhasina ningi yazodai kuti tione kuti zveshuwa mari yacho yabuda sei. Takati mari yoenda kune 1%, kana yadero then tochinosangana toita hand over tese tiripo, kana taona kuti ndio zviripo vanoita iyo vanoita shasanzi zvimwe zvekumabhuku avo zvavanoita. Ini ndakabva tawira ndikati imuchita zvemabhuku ita zvevideo, then we agreed kuti ndo zvinenge zvichiitika as long tese tichifamba nesemugwara. Saka tinenge tichifambidzana navani vadumbu vamunoona apa. Saka kune avo vari kuda kungobvisa nyangwe $5 nyangwe $2 nyangwe $1 towards mbuya vedu, munondibata pa +263 7878 72285. Taura mbichani namba dzishero. Taura mbichani.
Taura mbichana takadzibata. All right. Plus 263 7878 ita zvekutaipa ubva yapinwa apa nhamba yachoni plus 263 78787285 saka ndo pachaitika matransactions acho zvese. Then from there definitely kuchiredzi kune zvese zvakawanda wanda zvatiko isusu according to the agreement yatakaita nediscussion yedu yemeeting, we actually try to avoid the same mistake we actually made maybe previously kuti we actually distribute phone number dzemwe munhu togona kuti dzava pastors oi number dzavo, so we are trying to avoid that kuti pasazoita confusion nhasi maenda kunoti imi mapastors imi semende andataura mazodi imi mapastors imi zvinhu zvezvi and also we have to nekuda kwokuti vane basa ravo ravainarowo, we have to respect the protocol yavanoshandisa sekuti munhu wakazvipira kuti inini nyange neusiku. And let me thank you vafista zvakare ndo vakatibva kutibatsira kuti tinge tinovata kwatakanovatawo seteam yedu, but zvanga zvisiri paurongwa. Thank you very much vafisters. Vakatozotisiya vanyatsaona kuti tese tiri safe, zvinhu zvekuti izvo zvoye zvauwani kusangana nazvo because akasiri planned, tinozvitenda singamboiti ende tinovimba regai azopembererawo mudziyo wambuya change tiri tese tichitamba madhindindi. Ndinogona zvangu kutamba ndisati ndaenda kure zvisina zvenyu inini ndini kuti ndinge tichidzokera tichaita about amena kuti 2 or 3 jealous nai 2 or 3 tips to chiredzi, but no, I think tinoita kunosangana navafisters most of the time because kuti tishande mune zvakanaka. And excuse me, I like the protocol yavo yavainayo, saka isusu we maintain that kuti imimi work with that protocol yenyu yamunayo, inini tiri kwangu but we meet pese panenge pakunziwo izvizvi zvakubvawo nedii rangu tichikuita hand over. We are not taking anything from there. I think ndo patiri ipapo for the meantime, and ndinofarira kuti takasangana vanhu vari mature zvakare. So ameno zvichadhipenda kuti vanhuwo vachada kubatsira vakawanda sei. Like I always say and like I told you before kuti inandipromise chinhu handisi ndine mari, vanhu ndo vanokwanisa kubatsira. Saka ndosaka maona ndadi ndavaunza social worker pano kuti vataure, asi munhu wambutaura naye according to zviri kuitika pari zvino. Kana une chauda kubvisa, kana unoda kubatsira mbuya, kana unoda kuvapa mafuta, kana unoda kuvapa hembe, I think we don't selecting chinhu chakashata. Saka hatiselekti kune vana variko ndofunga pamatoudzwa maeji, kana nyange mune dzamuinadzo dzekuti vana ava vange vachipuhwa aiwa tinozvitambira. Ndofunga makaona zvakare kuti kitchen yaya ndo zvese yambuya vaye anovata pane like makusheni aya emasofa ndo akabatanidza vakangoisa paya ndo zviripo right now. Kitchen ndo mapango aya ari pasha aya zvakangoti bhenengene ipapo paya. Saka I like her personality zvangu mbuya, munhu unofara, havana basa nezvakawanda stereki, ndo zvandakanotisa. Saka I pray kuti zvoni change tichida sei tichiwanawo help iyoyoyo. Saka vaekera ndapi mashoko ekupedzisira amunosiya mati motivate kuti tinge tikwanisa kuzobuda ziyana kumbi chimbokambena kuti pamwe asinga vatota $100 we don't know. Saka chimbosiya makurudzira vanhu because maimanira kubvisa chistofa ichakumbotamba nakumbi. Ndizvozvo mashoko andinongoda kuti ndizivise kuningiri kune vangabatsira ndeyekuti hachisiri chose chaunoita chokuti unofanira kuti uwane mubayiro as a person kuti washanda wabhadharwa. Pane vamwe vanotipa mubayiro vasingaonekwi vari kumusoro kudenga. Saka basa rakafanana neriri muchiriita munenge muchiita basa raMwari chairo. Saka zvinongodawo kuti nenguva yaunenge wawana munhu unogona kunzwa kuti dai ndabatsira
saka panapa nenyaya yekuti tiri kugara kwakatarangana tarangana, tiri kutomba ingotsvaka kuti unenge ane chaanacho chishoma ichocho. Kwedu kuzaka tine shona inoti chitoko ndo chinoaka muviri, zvizhinji zvinozoya kana wakora. Saka chounenge unacho chidiki ichocho tinotsvaka kuti kana chichikwanisa kuti chisvike chibatsire mbuya nokubatsira papulaiti yevanavo zvinogona kubatsira chaizvo. Saka tinokurudzira kuti musamboteta kuti ndingazonzi zimunhu rose rirabvisa chimari chakadai. Hapana chimari chishoma, mari yese kana kuti material yose yomungauyisa ingatova nechokuita kuti tibatsire kuti mbuya upenyu hwavo hungashanduka. Vanga vari munhu anga achitongoshanda zvitori excessive. Tinotovakurudzira zvedu kuti vasarega kushanda hawo mabasa avo epamba nokuti sudden change inogona kuti vakanganisa futi utano hwavo, asi tiri kutsvaka kuti vawanewo relief, vambowanawo mugariro unenge wakati rerukei, vachibatsira zvikurukuru vana ava kuti vasazopinda futi mudambudziko rina mbuya vavo, kuda kana vakaenda kuchikoro zvingangovabatsira. Saka tine nyaya yeplight yevana, plight yembuya vakwegura vane makore 80 vari kurarama upenyu hwekuti vashande somunhu anenge ane makore 20. Saka that ningiriyo yoenda kuti kana vanenge vaita moyo ungava unenge uri nane, tingaita kuti tibatsire mbuya ava. Saka ngatibatanei tione kuti tingaita sei kubatsira gogo. Amen. And also kune avo pamwe vanogona kunge vari close to me vachiti ndine hembe dzandida kuvapa, ndine bhutsu dzandida kuvapa, ngavatore zvinhu izvi. I think zvandichaita kana lese ndawana vanhu vakadero vada kubatsira, ndichangotora ndounganidza because now zvadifferent nekuti zvandakaita pandakabva ukwekwe kuti unotora ubva ungoenda nazvo ka1 zvasiyana pakuti uku kwakuchiredzi guys, unobva kana kuti kunoku ma9 but iko kunogona kuzosvikawo kumachi zvodhipenda nokumafambiro akuita kuma3-4 unosvika ipapo. Saka I definitely can't go and come back the same day. Unotozo futi also unenge wakutasa pafuel waona. Saka munongoenda kungounganidza zvese tozozviendesa patichanosangana nani nabhudhi vangu. I think arrange izvozvo kuti ndichazo kana mari yacho yabatana yese tinozoya nazvo lini. Saka ndo munamato vedu vekuti vakambotenda last year but hapana chakazobuda chimuchine chimuko. Obviously vamwe vanogona kuseka, vanhu vazhinji vananichiona vava vachiradza kubatikana nevanhu vanozokanganwa vabereki kana vakange vabuda muno muZimbabwe. Vamwe vakanamata kuti we hope kuti chi and pray kuti mupenyu kwari because hauzozivi kuti kujoni chii chikatika kwari. All don't know sezvo pasina ari kutoziva kuti uripi. Saka munamato wedu ndongoti iyoyo gogo vange vaine pakanaka pekuita sei pekugara. Ndisazokuti kune vanoita zvemabhoho ikokoko kune kukamira sei kusaidi kwenyu kwamuri. Kune vamwe vanenge vachida kuta give iwo kana muri kudhuze nekuna nabhuti vedava uchiti ndine 3 bags of cement dzangu dzandida kuvapa pamwe pandakavaka zvakasaririra. Tinongozvitambira zvakare futi izvozvo. It's not everyone. Nekeshi zvivanhu vari different. Mumwe munokwanisa kubvisa nepaketi yeshuga, mumwe unokwanisa kubvisa nezvimwe nemabagwe chaiwo zvoitika izvozvo. Hapana help yakashata zvakare ipapo. Kumbiselani unoti kudii? Ndoda zvekare kungotenda mukoma Festus, panenge paitwa zvakanaka tinotenda, ende nekungotsinidzira zvauri kutaura izvozvo kuti iyi situation inoda rubatsiro from different angles. So the kind of help that is being sought here haisi just in terms of mari, asi zvimwe. Saka hanzi dzimweni dzenguva mwana unobatsira in cash or in kind. Saka ndo nyaya chete, handina hangu zvekuwedzera ipapa nezvawataura, asi kutongoti maybe kutongofamba nenyaya yachona. Ndaona mukoma Festus pavangu vachitaura zvinhu zvavo chandanyanyofarira, zvine mabhuku mukati, saka zvine feedback, zvine ma-expected timelines, zvine ma-guidelines. Saka even isusu patichasvika kuvanhu toti aihoneka tiri kusenza
eiona mukoma vari pabasa ravo ende zvichida havasiriwo vega gogo vava vari kubatsira ende ndinoimajina kunzvimbo dzavanosenzawo idzodzo idzi kuti kunenge kune masituations akawanda anoda rubatsiro. So definitely this is an example case yekungorakidza zvizhinji zvinogona kunge zvichiwanika, saka zvinenge zvichidawo futi kuti kwatiri isusuwo sevari kubata pachirongwa chacho tikwanise kuita zvinhu zvedu tichitarisawo wataura nyaya yedistance, nyaya yekutomaneja kuenda ikoko nekudzoka pekuvata, izvozvi zvidai vasipo dai makarara mumota but totenda kuti mavazo uchiri papo pane atanzi tiri kuzhe kwenyika munotobata tinoita seiwo, nhamba idzo ndo dzamuchandibata nadzo ende tatitingoti gagagaga zvese but tichaita maybe 30 more minutes or 1 hour tichimbozama kuti tiri palive stream papo tichakwanisa kurezawo mari tichiri palive stream ini nakumbi tiri vaviri. Chimwe futi chinangwa chataitira futi live stream ino asi titange tambotaura navamusocial work taurapo kumbi. Saka inini hangu panenge paitwa zvakanaka ndinongofarira kutenda, handikwanise kunyanyowedzera zvakawanda ende tongohopawo kuti I think anoona kuti pese panoitwawo mainitiatives akadai zvinenge zvichidawo futi kuti pave netsanangudzo dzakakwana. Saka handizivi hangu kana pane chamiswa but the whole explanation for me ndatouyawo panapa ndisina like enough insight because kana uchizviziva wiki rino rinandingoriwo busy but from what I heard this is a situation inoda kuti chero irini hangu ndine 2 cents dzangu vataura vakati chero une 2 cents dzinongobviswa ndichatozokubatawo kuinbox kuti 2 cents dzangu dzinosvika kupi and all that but thank you so much. Tichiri papo pakudzosvika kupi World Remit inoshanda, Mukuru inoshanda, MoneyGram inoshanda, but kana uine Western Union please usati waisa kuzita kwangu get in touch with me ndochikupa zita brother yangu Western Union munomba medu inini handikwanisi because hameno zvavanoita marules avo zvezvi, saka Washington ndiyo wandinoenda kupa madetails ake ndinowadzofamba vanomuziva Washington wacho ndiyo watikaenda naye kuredzi. Saka Western Union usati watumira kutanga wataura neni but World Remit yes ndinokwanisa kucollecta, Mukuru ndinokwanisa kucollecta, MoneyGram ndinokwanisa kucollecta. Kune ava vanenge vachindiri kuzhe kwenyika ndoda kutumira zvinhu zvangu kana muchizana mana mhene kuti vanonzi vanani vanotumira vachoniwo munondipa madetails mune mapedzerana ikoko mapayments enyu changu kunongonocollecta ndozvikugadza zvo it's now worth it kuti ndinge ndichisimuka zvakare ndinobata vadumbu navarich vim ndovatsanangura kuti ndozviripo ndozova kuti zvakare ndandakanota film yekuti ndachivafuna enyu iwaya anogara kuapo izvozvo vanogara vakati only needs about saka vanenge vashanda ini like I said asandambovaka hatitombozivi kuti panocherwa chinhu zvocherwa sei handizivi maybe ndandopachatanga zvikunyera wemazivi asi oh my god ndobva ndati zvakare thank you very much. There's another person ndatokangamwa kumutenda zvakare akazotonditsvaga chingwati tichiri kuchiredzo vakuti kuno uku accommodation yandoda kupai. Thank you very much my sister. Tatatodzoka maharare vakangotitengerera masafari wati so but I'm still in Chiredza very much nekuextenda your head nekurangarira zvakare kuti shero uya ndakapesa muna 3 months ago uye kuno accommodation. Thank you very much nerudo but next time bangwatadzoka kusi kuti zvichafamba sei but right now we're not so sure kuti tichadzokera prayer ndeyekuti imba yacho ni vanhu vachitanga kuita zvavanoita izvozvo tigopemberera mbuya vacho zvese zvichiita inhema here audzo ndizvozvo chaizvo madumba uto
Dumbuka regai ndichikundivhai mumbozororawo zvakare. Vadumbu is a family man guys, saka regai tivarelease timuinde munofanira nezvinogona muzoti something. Alright, maita maningo yakanaka. Alright, thank you very much. Nyasha chivadonedza vadumbu. Okay, Kumbi tiri kumbesti. Uri kutidzidzira chii nhasi? Une masongs awakanyora here shamari? Manje ka andoona kuti dambudziko riri kuitika chete nderekuti mazuva ano ndinenge ndichingoita zvimabasa saka pandinosodzoka ipo pepe ndewasina kuti hesika ndandatokangana ndandatokangana ndachitobvawo basa. Mira taikuyambakekera yangu shamwari unotofanira kutamba shamwari tingabva palive tisina kana dhola here shamwari hazviiti apa manje foni yangu ndoino iri palive ndoona sei kuseri nhaye mwari kuti vanhu vari kutumira yekera vari kutumira mameseji papa. Mira 1 second toni nimboita something chiona futi ka alright imwe nyaya alright. Imwe nyaya iri pano ndeyekuti mamethods awataura mamwe acho anoda kuti vanhu vatumire futi kwakachena, saka zvatichaita futi ndezvekuti vamwe vane mapledge vanogona kufana kupledja zvavo tongoita zvatinoita uchechi kwedu kuzayochi zvekutongoti pastor toda kuvatengera chi zvongodaro so saka isi ona manje ndososara ndandika saka tinenge vanenge vachikwanisa kutumira iko keshi uri kubvumira eko keshi inoshanda same eko keshi word remit wati uri kutora kayo kunze kwe-Western Union. I think baba kana ari mapledge nditone 500 rands already. Hambiloti noziti kumailisa manje ndine 500 rands mapledge. Alright. But comment section yakanyarara. Andisi kuona ine chinhu kunoku. Ini ndiri kuona. Chonzi chiti speaker changu chechi. Guys, tine 500 rands. Don't pledge. 500 rands is equivalent to chi. That's 50 rands, right? That's 50 chi? Yeah? Maybe 30, 40, $45. Maybe $40. 40. Shouldn't run any rate. Magadi. Guys, kutamba kare zvokuzungunuka kwete zvokutamba andigoni kutamba. Ndakachinja imba ndakaiswa voice saka space inenge iri shoma zvangu but tinongo wati uri kunyora pasi here? Kunyora vanhu vanenge vanhingirikinaka kundoita sei? Washisha mwari uyo ndikonekitire pabluetooth ka H2O ndizvo here? Munembokonektirwa takumudare hanzi tinogona kutumira kuna Kumbi approve pane varoda kutumira ndidokta kana dokta vangu vaitoziva kuti zvinoita maybe method yekuti let's say mwana anogona achida kutumira 50 rands but pamwe kuti anotumira nemukuru 50 rands kuda inonetsa kubuda saka pamwe pane kuti aite zvezvo zvecapitec
iwo kuda mhino unozoita sei ungoibatanidza yese yowe yakawani maybe ndozvauri kutaura siri zvere ya so zvazvinoita vanenge vamwe vasina nhamba dzangu vanenge vakuzokubata iwo kuinbox vachikumbira madetails acho indowanzoshanda neaccount number zvangu kana pane vanoda kana I think zviri easy asi vamwe vanogona kuda kuita e-wallet or what but all the numbers tinovapa yes because pana Calvin P Rocha anzi $32 Calvin waisa kana kuti uchaisa kana kuti anzi $32 na Calvin handigoni kutamba but ndichazonyumuka shero matambiro ako notambira mari kwane shamwari uri kuita sei iwewe whatsapp space ndoisisini pano then kwaina zvinonzi kwai handiti hanzi naNatasha because ikaenda ka1 haizobude tinenge tichida kuisa macoin hanzi masense alright masense edu mashoma hai Natasha zviri sei Fortune madetails akanaka tinoita sei tinokupa kuseri handiti nhamba dzedzi dzaiswa world remit hanzi inoita Sharon zita rako repakati handiti ndichipo Sharon Chipomanjera isa Sharon Chipomanjera ichanyorwa tambire guys wait ndipewo maseconds ndambogadzira pekutamba inini handisisina space ndichatozoti hakungoti nini chero ndakauya ndichida kubatsirwa vanhu hamumbondibatsiri ndaidawo space hombe but ava tinongoda yeah so kubatana together as one tinoshandisa zita raSharon azongoti chete panenge pachida kuitwa imwe yacho Western Union ndo pamunozomubata kuseri okupai nhamba dzamukoma hanzvadzi yake so that zvinofamba zvakanaka otherwise vari kuSouth Africa vanhu vari kuSouth Africa gareka mangorakidza zvidavado because maworld remita kana akuzonopinda direct tinozokundwa panapa nyaya yacho ndinoiziva nekuna naUK uko kana vakuzoisa mari dzacho direct naSamoa hazvibude zvakanaka saka garai mango kana kutongofana mapleja zvenyu tozoti iri kuwe kana kuti vanoda havo kupleja vasingadi kutaura kuti vada kupleja mari tinozvirespecta zvekare izvozvo zvinhu zvakanaka tadzoka right tadzoka oh my goodness mazowirirana kuti chii wangoti tachibvunza zita rako rese but tazoriona pane handitumira izvozvi but handisi kuziva kuti ndoti mira ndivabvunza kuti varikuda kutaurwa here totumirwa kumbi tatotumirwa miragadzira lights rega ndibvunze because iyi hama yangu chimiko mina ndibotambira kuti tatumirwa mari kumbi taisirwa 200 rand
rand ndakangomirira confirmation yekuti titaure zita here but mutsigiri wedu mukurusa muronga hwedu pashema tv saka ndichazongoti ndiconfirme but taane 200 rand yataisirwa saka tinongozvifarira izvozvo izvi zviri kutofamba so chero pandakaenda kubotswana paka ndakadyiswa chikafu chakawanda saka haisi weight iyo yagainwa kutamba kwacho kwakutonetsa but tinongotamba chete izvo shero hanzi naNatasha Makiwa ndo here kuinbox gara watouya because after live tombotamba masteps epamutato wako one two Nyasha hanzi nanyari nembaware kumbi uri kutamba zve50 rand iyo zvanzi 200 rand amana nyari ndinototamba ipo paye but zvinhu zvacho hamino zvazviri kuita but ava tunotamba dhondwa iwe nyari mangozo makati alright panauya kuinbox kwangu uri kuda dzeFNB Absa Standard kanoti chi ndiudzoti uda kushandisa akaunti ipi rega ndimupindure ikoko ndandafunga kuti then shero then vatikotsvera ne200 rand vataiwa ivo vanzwisisa kuti beyond mari pane zvimwe zvinoda kunge zvinenge zvichida kubatsirwa saka vatiwo vari kuda kuti pamazuva anotevera pamonthend apa vazotisirawo zvekare stationary saka stationary yevana vai vari kuchikoro futi ndo zvimwe zviri kuuya rega nditumire vanhu vari kukumbira madetails angu kuinbox hanzi ndokumbira akaunti munotanga mamhoresa saka ndine mhuri munotanga mamhoresa kumbi Capitec for cash kova nditumira sei handina kuiona mirai titarisa aiona shamwari titotamba futi iwe shamwari ndakutokudaziya alright manje kana iri Capitec for cash ndinozviona sei haisati yasvika ndibatei kuseri but pana handikumbira madetails angu rega ndimutumire abva angogadzirisa chivanhu chacho chivanhu here kana kuti chikristu mirator nani manje pana munhu ati anogona kutumira 1000 vanhu makanyatsotamba
ndinokuona message unoita seko kana uchida kuforwarda madetails aya ndichaisa pane munhu andikumbira madetails shero but handisi kugona kumashandisa. taimboita zvandakuudzawo kuti unoita. Hei nei Sharon, unomuona sei munhu anongosvika kuinbox kwako obva angoti ndipe akaunti kunge akaunti yake andi anondimhoresawo sinzi apa ari kutopopota on my behalf, sorry kumbi. Yes, kumbi ndokupa account. Ari kutopopota hanzi ndezvako mari ndoda kuisa mari zvekumhoreswa nyaya yako. Inda kupotama pane. Alright, sorry ndikuzama kuda kutumira vanhu madetails, sorry. Saka ini ndakamira don't worry ndichazokubata. Alright. Yotangwa tamba. Time yotamba. 1, 2, 3, 4. Iwe. Future mchato wangu ndo zvaunenge uchiitwa. 1, 2, 3, go. I think pane handisira mari but handisi kunyatsohwisisa kuti zviri kufamba sei. Miraton, rega ndimboita order. Mari inozotadza kuuya wakaita dzungu. Mira ndiite order ndinyatsotumira vanhu madetails zvakanaka. Kumbita uchiverenga macomments. Iwewe indakutamba iwe uchiverenga macomments. Alright. Mama Katandi. Tumirai cash. Kana muchitumira cash munenge muchitumira sei? Ndinokwanisa kuireceive. I receive. Varikamirira madetails mirai, sorry pane zviri kuitika foni yacho handisa ndaijaira. So ndoda kungoti ndikutumire zvinhu zviri proper. Shera atamba. Hanzi watamba singaite. Iyo inzwa. Peter my friends. Mama Katandi ndakunzwa nditumirei cash. I think pana handisira 1000 rand. But chirikuitika handisi kukwanisa kuloga in kuti ndione kuti haisi mari yangu here but handifunga kuti ndandichiexpecta mari. Aiwa pane handisira 1000 rand. Taura chokwadi nyaya iripo chete ndekuti handisati munandiregerera vanhu we handisati rega I hope vanhu amuite mind ndikakutorera screenshot. 1 second. Ndipe 1 second. Alright. Uchigadzira konfi. Saka imimi vanhu ndinokudai kungoti chete ndinomborova but nyaya iripo ndeyekuti hanzi ukapota uchiwirawo zvinhu zvine basa stereki vanhu vanokufarira, saka ndosaka ndichimborova. Saka but kana tauya so tinenge tichida kungoti nyaya dzacho. Natasha, ndiri kukutumira madetails hama yangu but nyaya iripo ndeyekuti ndatadza kumakopa. Hamina kuti WhatsApp iyi unokopa nekupesta sei. Saka ndichamatumira ari screenshot, but screenshot inonetsa vanhu. I will keep you in mind vanhu we kuti zvemascreenshot zvinonetsa but mari takawema. God bless Sisonke. Then Angeline Shiriso Flash and then Sheota Pamira Sheratamba. Kwa mwana muri kupi? And then rega nditumire pana request futi ma details. Vanhu vari kutumira ma details ndeye Standard Bank. Kana muchida kuti ndizomanyora nemaoko ndinozomanyora. Izvo ndangotora ndangoita inozi screenshot kuti
mungofano mamaona in case munozofunga kuti handina bank account saka but pana handitumira 1000 rand but anchitaura nyaya yekuti vari kuda kutumira vari kuda kutumira zvimwe kunge zvaitwa nabhudhi vangu panapa vatiwo vachatisira mastationary kune vasingazive stationary zvinhu zvekuchikoro mabhuku mapendropen mamight marker mapenzura nemachichichichi but zvinenge zvakangowanda saka hazvisi kurambidzwa izvozvo ndofunga chikonzero chaita kuti mukoma wangu vambouya vataure inyaya yekurakidza kuti rubatsiro rwukudiwa from all angles saka kana iwo nemwombe yako yauri kufunga kuti inogona kunorima futi gore rino inenge ichingodiwa kana une mbudzi kana une chii kana une runhare hatizivi tinenge tichisongonzwa kwauri shero ridza ready. Alright, my steps. It's too soft. Pana chiri kuziva pendera. Redio yacho yaenda manje totambosei manje. Kumbi chimbotaura ndipozora apane pachinakisa Hanzi Kumbi, what's your FB account name? FB yangu account name inonzi chi? Facebook. Ka ndo yandiri kutofunga kuti ndinonzani ko ndombopinda ka mira nyasha nyora ka Facebook account yangu ndiono iwanzo ndifollow. By Sunday ndine $20 and 200 rands. No. Wokuseri kwako ikoko? Kwangu inini $20 then 200 rands. One obvious I do talk about mazita, but ndosha ndinazvo confirmed because vanhu all right. Inini ku Facebook ndonzi Kumbi. Andikona zita iro randakabuda ndiri. Zita rangu rinenge richibuda ere? Zita iro kerero. Nemutupo wacho wepakati. Then surname inonzi Madziwa. So Kumbi Celani Madziwa. Yes. Sezvarakaita iri Madziwa. Kwete ana VA. Ana WA. What? Guys! Let me play a song for you. Go inbox song with 3 figures. Go inbox song with 3 figures. USD. Oh my God. It's up. Simudzira maoko kuna Jesu. Simudzira maoko kuna Jesu. Yeah, simudzira maoko kuna Jesu. Zvaitwa. Yeah. Kanda juicy mudenga. Dzikirira shero.
Hapana munhu anotitumira message but handisikuiona. Oh my goodness. Kumbiselani. Yebo. Yes, my sister. US dollars. Why tiri muno muZimbabwe? Where mubudikira muZimbabwe muno? Sisters kuti vazvedu asi. Why? 100 yabva muno muZimbabwe nzi aiwa asingarevi mbuya vari pasi ndozvatetitambusochi hatingaregi mbuya vachigara mumba yemabhanga saka isu tiri pano padivi aitita sei tikande 100 US dollars. Yes. Aiwa no ndipane munhu mama akati handivandi inbox ndatoudzwa kunzi wainboxewa but problem and haisati yapinda kuma-main messages rega ndivhure neimwe device pana ko unenge wakatika kana usati wamhoresana nemunhu haipinde message saka kana wazomhoresana nemunhu manje saka tasarwa nemari kuti tisvike pa1000. Matokosani mulaleya marova mama ndinovimba kuti muri kufara ndatumirwa message nemai sister hiye reka nditi thank you so much. Thank you so much. Received. Unotenda sei kana received? Thanks. Zazhandidi. Da received. Received 300 rand. 200. Then you can give 1,000. Sharon, ndarisira 1,000 namerana yakanzi mutoko. I don't even know but inenge uyu ngambo yambotamba kadayo kumbi dai ngambo yambotamba yanofunza mafanzi ka ndidi dai ngambo yambotamba yanofunza mafanzi anopotenda vanhu vari kubvisa uye shamwa ndokuti uya dai asi ndamhoresana newe panapa no need to think aiwa haakwani kokudenda zvangu ukarega utamba uchi wendiboys yana neziso rokubudikira pakona kumba wenyu isu takandikutedzera hanzi hanzi ikona kumbi chimbondona udzoke network yako ienda kuBotswana hanzi kinasotamba mari ipinde hanzi hamusi kutamba especially kuZimbabwe ikoko hanzi hamusi kutamba kuno kundinitamba ndokutamba ndokupindura mameseji evanhu vari kuda kuisa mari anoona kana vachitumira masi unofanira kudzikama
He can knock. Pane sister yangu yaisa 200 rand. Hanzi yakumi. Ngati pane sister yangu yaisa yo 200 rand. Hanzi handinawo. Hanzi. Pane sister yangu yaisa 200 rand. So you just spent it. Kuchikira mageji sei pale. Jealousy Washington. Mukuzi Taiwan ngawe yacheke mageji. Alright. Saka ndokotamba pasina radio. Yeah. I'm not going to so. Once nditambe radio inososara ichiplaya. Mirajo. Ayino. Ayo, Peter going. Mushimuza Peter. Ai. Chazonye, isipaliso ngefalwa na nyasha chazo Dave manje. Tonaliza ituga. Just an half past, just 1 hour 30 minutes. So, but I end. At least study something. Can I start? Yes. Ili katambe kustata wane wanzira. Kuchirazi. Chero kupokaenda Zimbabwe wagonotamba. Kupokaenda Zimbabwe wagonotamba. Kwa kutambira wasingatambe so. Ndikatanga akakaka ndokamufana kuvalisa 10 minutes manje. All right. Okay, bantu ma steps emchato. Sikuchirezi. Yana kuchato. And then you knock.
kumbi chimbotaura ndaneta vaneta kune vachangoti unonzi chii vachangoti bata tine nyaya yatinayo zvizhinji zvacho zvinotozonyatsotaurika kana kuri kunzi manyatsoplaya but tina gogo vedu vatiri kusama kuti tibatsire semaitiro edu atagara tinongoita makore misine nguva semashemarians. Saka vasina kuona chirongwa chino kubva pachatangira. Tina mukoma vedu vamboya vakatitsananguridza mamiriro azvakaita, asi muchidimbu tingangoti nyaya yacho iri kuda iyo kuti tibatsire nenyaya yekuti zvakaoma. Saka vanoda kubatsira gogo vedu vane makore I think 80 years vakuaprocha 80 years ini ndinowanzobata manhamba bhudhi vedu vati 79 but 79 na8 hazvina kunyanyosiyana. Saka gogo vedu vari kuchiredzi uko, havana imba yavo haina kunge yakaitwawo zvakanaka. Chikafu chinovanetsa, vane vazukuru 3 vavanoriritira, zvinhu zvacho zvakangooma. Saka nyaya yacho inotonetsa kuti isamarizike, inenge ichitoda kuti utonyorai futi samari yacho because unotopesera wadzuka mairi. But tangoisa manhamba achaiswa kupiko kana munhu achida kubatsira anobatsira sei pasina nhamba? Nhamba ngadziiswe kumbovata. Oh, alright. Munhu wacho anenge ari padhuze. Saka vada kubatsira, vada kuziva kuti vanobatsira sei, but hanzi vari kutena 8 gore rino, vanoda kubatsira semagariro atinongoita mazuva ose. Vanoda kupindira shero inbox, munongotaurawo naye pamwe. Pane vanenge vagara vachida kutaura naye but vachishaya matangiro, munogona futi kungowanawo kwekutangira. Vanenge vachida kukurukurawo futi ndo pekutangira, but chikuru ndechekuti toda kubatsira gogo zvose zvichinge zvaitwa zvapera. Saka ati ane world remit, ane inonzi chimwe Instagram, inonzi Moneygram, vataura nendowapasta rekutumira. Alright. Then kune vanofarira zvekuSouth Africa vanongoda kuti ne vanogona kundibatawo zvekare, because pane vatoisawo zvavo vakaresa vakati aiwa isusu tinofarira kumbotanga yasvika kuJohannesburg then yozongoenda kaWani ikoko kuZimbabwe. Saka zvinhu zvakangonaka futi. Saka vanenge vachida nhamba dzangu dzangu hadzinetse kuwana, munodzibata mukafollowa idzo nhamba dziri apa. Zvichida kana makanyatsotaurawo chaizvo chaizvo ndogona kukupai palive panapa. Chandisingade kuzofonerwa pakati peusiku because ndine mwana anenge achichema. Saka akanzwa noise mashemarenzi ari kuziva here kuti ndababa. Anyway, ngatitambeto. Imboisa yako kaiwewe. But shero ona zviri kuitika, ndakachinja madivhaisi saka panapa saka zvinogona kunetsa. But mukutaura kwaitwa namukoma vedu social worker, vataurayo vakati gogo nemakore avo mashandiro avanoita chero imimi vanhu vari kuma40 nekuma50 hanzi hamushande kunge gogo ivava. Saka kuri kunzi dai vane usimbe kunge sevamwe vanhu vatinoziva, dai zvinhu zvakatonyatsooma kudarika ipapa. Asi pabuda mashoko makukutu ekuti ava vanoshanda, ende nekuti vashanda kwenguva yakareba tinenge tisingade hedu kubva tanyanya kuti ibva masiya, nekuti kusiya kwachona kunogona kuzokanganisawo utano hwavo. Asi zvinenge zvakanaka kutiwo masenior citizens edu arerutsirwe pabasa apa. Saka kurerutsa basa kuvapawo zvekuzviriritira, nekuti makasavapawo zvekuzviriritira zvechokwadi vanomukira kumaricho. Ende kune vasingahwisisawo kuti ndimbuyaka vanotova vana vakupiwa zimunda rino kuno neukoko kunzi rimai
handiti mati munorima. Saka zvinhu zvatinenge tichida kuavoida izvozvo. Aiwa, ngatitambei zvedu tichingoita kuti vanonzwa inonzi chii homwe dzavo dzichisunda vabva mwana ndichazoya naye palife kana adonha agufa akadonha. Alright, ngatambe. Iwe angada kuti chii pana anga achiti saka mwana achauya rini palife. Ndakati ndichauya naye kana adonha gufu, but ayo rakadonha zvaro. Amai vacho havasati vada kuti auye palife, but muchamuona zvenyu. Akafanana haipapa patombode kana DNA kune aya vanotaurisa pekupesira apa pamwe ka1 kg kari kufanira kudzika, because inani ngozvodi zvekutaura kuti shamwa ndanga ndasimba zvakanyanya 9 kgs zvakaoma. Washington akuti waonda unoziva kuti ukasimba mzimonzi wasimbire ukaonda waonderei kuda kugwara. Saka hashtag tasina mafuta kaze aya Mastondido, stondido. Asonga unatopera. Yapera so. Yapera. What about my goodness, chimbocalculate kuti yawawaneyo isina promised right now imari. Okay, vana promise havasati vauya, but kune vatoisa. Alright, ngatitore peni nebepa. Kuna 120. Kune 120 adzangu dzinonetsa because dzinouya nemaplatform akasiyana. 300, then kune vandisirawo masana matatu emarands. Alright, ava vandisira futi masana maviri, then kune vandisira masana maviri, and then kune vandisira kune vandapa account number yangu but havasati vandipa feedback. Then shero ndine vamwe kutaura chokwadi pamberi paMwari handina mari yanda ndichiexpecta, but handisi kukwanisa kuloga in paaccount yangu izvozvo izvi, but ndikuona kunge pane vandisira 1000 rand. But zvine zvichida kuti ndizongoconfirma zvangu, but pane handikuona kuti ukasaitaura mari yacho paruzhinji futi. Amen, mira ndizoona kuti pane papa wacho uyu madetails ati hana kutaura newe. No, saka kana pane yandaconfirma yandatumigwa pane aya mazana matatu nemazana maviri nemazana maviri, so 3 2 that's 5, so i700 rand. So imwe yacho application yacho iri kuramba kuti log in, but futi imwe nyaya ndeyekuti amen vegatizoona
All right. No, ndanchida kunzwa kuti vanhu vakumbira maaccount details angu mati muchaisa nguva because kana nyaya dzacho taakudzifambira toita kuda kuziva kuti inouya nguva mazuva ano ka tine ndinogona kufunga kuti pamwe kwatumirwa but aiwa if ndakakupai maaccount details haisiro yemapamba saka munozodakadya mari nemapamba handi vanhu vari kutumira rubva kuudzwa kuti takutumira mari yakati saka hapana so haana kutaura ndo zvimwe zviri kundinetsa but miraton mira nditry futi mira ndirestarted device yangu Yay! Oh my god! Kune another $20 kuti yoyo kunokuside kwangu ndane 140. 140. Okay. Okay. Manje kana kumba kucalculate ka anenge atanga kusa magraph from the graph conversion unaona manje denda tobhoriza kale uchita zvakuona handiti so guys saka isusu tatizvoni target yedu yatiri kuda kuti tiraise sepamashemayenzi $1,000 US. Saka sofa ndofunga kana mwari ndisingakanganise pamets dzangu andiregerero ndofunga takusvika kuzvi$200 ikoko kasingakanganisi meaning kuti $800 yasara tiri kuda and we'll keep campaigning kusvika 1,000 yedu yakwana handiti zvindofadza sikamboiti todaziva kuti semashemarians we do something tangible. Ndimboridza uchiita maverifications ako rekati kumbi mari please go and confirm kuti matumira mari vanditumira mari vacho vanditumira mari confirmai one number two because ndambopa pane munhu wandambo but ndizvozvo so ndizvozvo so pane andisira 1,000 pane andisira 1,000 iri kuramba kuloga in but yatumira message but handisizoti yaita sei because madetails ananchipa vanhu ndestandard bank saka meaning kuti one 1,000 chi 1,700 rand kanimboitambira anditumira 1,000 ndimhoreseka ndati anditumira 1,000 akasataura ngaandimhoresawo kuinbox futi tibva for accountability ndadzo kambe iye munhu anongotumira 1,000 obva anyarara zvake kumayusa handimi kamunotamba nekarenzi inini kana ndikashandisa iri pagoogle inenge ichinzi 1,000 rands in dollars inenge iri 1,700 iri kunzi $115 ine rate iri apapa handizoziva kuti imari but rate iri panapa iri kuti 1,500 iri kuti kana 1,700 nerate iripo nhasi iri kunzi $115.46 ndo rate iri apa payakanyorwa apa 115 yeah so 115 plus 140 255 tata kutosvika
300 sha. Amana please. Atikosvike 300 satende kumbi chimboita prayer. Prayer. Prayer please. But 3. Knock. Wamazira ma steps ekudala re. Kumbita uchindikuza ndichitamba ma steps ekudala. Because all right. Wazindwa. Kuza. Ndantange payakatangira. 2 3 4 5 1 1 2 3 4 8 1 go. Yes, afaya kadumba afaya kadumba anaita dzikirira zvemuchato wekudhara dzikirira icho freestyle iwe yes tenderera vanhu votishora agomutamba kana makuzi munhu handisira 1000 ndingangondichiwoka nezita rajesu yesu kumbi ina handizotaura hangu zvakawanda after tata ndinozongoti munhu handisira 1000 ndingahandiudzi wanyara kunyara ndoita futi wanyara zveshuwa wanyara wedhire kuti kunyara ka ndatozorifunga papaya kuti kunyara kuneta ka sanandishoya kuti uri kuti chi I'm tired. Watamba. Ruth Wojeri. Ruth azotumira mari. Ruth azombotumira mari. Sikuziva ini. All right. Vamwe vacho vanotumira mangwana. Andoona kuti mari ke. Vamwe vanenge vachida kumbonotaurawo na baba. Kuti baba kwaita ka project o kwaita kwari kudai hope. Because I'm 300 chamari. Saka kana wati 255. Pasota $45 ndizvo ndizvozvo 5 guys 45 dakuitambira usvika yakwane pamwe watovata ingwa ikozvozvo saka nakwasita 45 indakuisa $5 yangu yobva yachota chi40 saka ndambotambira kuti ndadoneta $5 alright newo unofanira kuzirira uri kudoneta nechini neiko keshi kana kuti ne uri doneta ne ndikuita $5 5 kudayo 1 2 3 4 all right because uri kuisa mari yako paudremit here kana kuti ndikuze tondi ndimbofunga mamwe masteps aitambwa nevamwe kare iyo uya wetite masteps ekare ite zvavaita ione kochimodzira vanodana nezita rangu tamba uya baba uyo chimwe chizungunuka ameno zvavaita kare wauzviziveyo
One, two, three, four, and Thanks, Sophia. So, what's the killer? How about freestyle? Freestyle. Freestyle. Yes. Yeah. Somebody else. Yes. Nani barangisa wenda kunasungirwa guys. Kunonzwita sekusungirwa. Hanzi nashale tuwasheni kiki. Wo kiki haiverengo but yeah. Ari kuseka. Dai. Hanzi Dai anofanira kupinda pake ega. Timboona Dai. Hanzi chikoro apa. Yes. Go Dai. Go Dai. Go Dai. Icha. Shero. Joe. Shero. Let jealous. Mira. 1 second. Shero. Hanzi wakarorwa rini? Hanzi wakarorwa rini? Ko wakarorwa usina ndudza so. No, pane mfunzo wa comment section. Wakarorwa rini? Ndine plan yekuzozviroora kumberi uko ndambororwa. Oh, all right. Hanzi ndabva kuBotswana tanonoka mabhazi edu anononoka kusimuka. Chimbondimhoresawo Shema. Shera ari kuita zveku inonzi chi-fundraising. Saka vekuBotswana. Guys, $40 40 no, in the live stream. 40 ndinotoitambira. Right. Uyanzodzi yangu yo pananofunga kuti kanzodzi ndoka last born ngeumba wedu anonzi Diamond. Yanzodzi yangu. But most of the time vanofunga kuti chi? Vanofunga kuti mwana wangu. Kuda nekusimba kwandakazoita uko. Chera asingafunga kuti mukomana wako zviri nani. Komureni vedu ndakuzipa ndakambokudza. Nadhai madherera anoita akaite mwana anofanira kurwa namai. Anofanira kurwa namai acho. Dhai anodena. Yotori naye kumbi. Tora naye. Dhai ndokuziva keyo. Handine nchikuona uchingoita magame. Andipodeni ndondideni. Saka vanhu $40 yatoramba kubuda here kana kuti vanhu vari kumbotaurira madzimai avo? Dzimwe kumba kamari dzinonesa kuseri kuti aufa. Plus chinetika guys 40. Hanzi mai mabharangisha varipi mutambe mese aya vakasungirwa. Saka kana munhu asungirwa unombosiya zviriko kozotora kana zvane order. But anyway, hanzi naChris Tekmo Mulambo Chipakwe
You are doing good things, Shero. Anoda kuudzwa kuti ari kuita zvakanaka because akasaudzwa musi waanenge akagumbuka haazonzwise kuti pane vanhu vanoappreciata basa rakanaka. Saka thanks for the compliments. Zvinhu zvakanaka izvozvo, chinhu chakanaka chinoda kuti kwanzi kuita sei kupraiswa, praise zvinoda kupraiswa. Then hanzi kiki muri kutamba, tiri kutamba inina kutamba kwacho kwaakunetsa mazuva ano. Shamiso makuvaro, wow, mamuzi aya ndechimanje manje. Thanks Shemest. Zvikanzi naRichard Arichtum kiki madance bolatu, yeah. Nyasha chimbouya palive ndimbokuona tinzwe kuti udobvisawo mari. Hanzi naRuth wazveri kumbi ari kuchema nemusodzi. Shem zvananze. La chibanda ari kutiwo kiki la batai vachimbotumirawo mari. Unoziva la uri munhu wekuziya. Yes Nyasha. Yes, kumbi uri sei? Hanzi Natasha uri sei? Kori kudye ari sei Junior Mabarangisha. Kari kukura shamari, kari kukura. Nchakudza pane zvakato ndakati kataura ndienda nyepa, but nchakudza something chaita chiri amazing kuinbox. But kana tazopedza zvekureiza ningirikini zvekureiza mari yagogo, I think tofanira kuuya nestory yekuti kuita mbereki kunokuchinja sei, like how does parenting change you? Do you see kuti ndachinja? Aiwa ndosokudza, aiwa but kuita baba kunonakidzawo. Uchidya serevhita yemwana, asati akudya serevhita, anodya serera infact asati akungodya, asati akudya, but vabereki vemazuva ano anomboda kuyamwisa here, saka pamwe after 3 months anenge arumurwa. But anyway, uri sei? Ndiri bhosha. Nyaya yagogo waiona sei? Andainzwa ndandiri kwangu kuseri, network yangu nhasi ndoyanga isiri stable, but ndandiri kuseri ndichikuona yangu muchichukucha chaiko. Matamba vakomana matamba. But ini ndapera, ini ndaisitamba. Unoziva vanondiziva kuti malife ayachatanga ndaitamba inini, ndaitamba but mazuva ano ndaitamba sei? Ndaitamba but ndichazama handiti. Shero Sharon. Yes. Saka manje isi tinotaura sei kana Shero akati dzokoroda neshero chitaura ka. Kumbi. Yeah. Kumbi. Ndangenge yadonha network yangu. Makumbo angu akugwadza ini kumbi. Makumbo akurwadza. Alright. Alright. Mazo update now kuti chi, but I think pane imwe handisina kukaunda. Ndandati 1 imwe 200 rands, because asikuzwa kuti munhu wachona akutumira ikoko here kana kuti angati achazoisa later. Wambotumirwa 200 rands ikoko? Ma 200 rands andarisifa maviri, so ndarisifa ma 200 rand too. Imwe yacho yabva kune mudzimai werudzi rwechidzimai, imwe yabva kune werudzi rwechirume.
irudzi here kana kuti igenda. Anyway, rabva imwe yabva kuna baba imwe yabva kuna mai, saka handizivi kuti vanga vachikupromisa vanga vati ichauya vachatumira ndiyo here direct kana kuti but yawe ndarisivha 200 which is 400 iyo ari kustika but alright adona saka vanhu vamwari thank you so much for your contributions. I know some of you you'll be contributing at a later stage, or you are still working it out. Tinongo namata kuti dai mwari vanga wedzera panenge pabviswa. I know some of the guys might also get to watch this after Tababa Live. Munongo follower. Like Sharon said, nyaya iripo panapa ndeyekuti the whole logistics dzachona dzekuti mari dzacho dzizoendeswa iko kuchiredzi and all that, it's something that might take possibly a few days, maybe a week, but at this stage we don't want to sort of like have a final say because we have raised almost $300 if I would put it, or maybe let's give people accurate numbers. So we've raised $255 approximately, because remember marids also convert and all that, so there's always need to see a panic discrepancy, but nyaya iripo ndeyekuti we have raised data rangu shamwari ndasaona 10 GB saka ndakufanira thingi ndakuenda live yangu izvozvizvi, but tozoonana maybe tomorrow. Tonoti vane vabvisa maybe kusvika next week, kusvika tareisa 1000 nyangwe titoriwo 2 months ndikoko target yedu $1,000. Thank you everyone adonate towards gogo muzuva ranhasi, and also everyone ari kutumira mangwana kana Sunday kana Monday, nevamwe vazhinji. I've got like my friends vamwe ndoziva kuti vanombotisupport zvakare panapa pakati projects vaiti maybe kwavari vanokwanisa kuita zvinhu zvavo network yangu. So like ndakutoda ndichita zvefast kuti hatina pekuti zvindichikugumira kuti target yedu isusu semashema $1,000. Thank you very much. I think ndagumira pakuti tine 200, tongoti saka tine $260 yatareza pano live stream. Mangwana tinenge tichasei chinzwa kuti vamwe vari kufambisa sei ikoko, chingodeo kusvika $1,000 yedu yakwana. Ndinotenda kuna vanhu vese vamwe vachazotisapota, vasina kuona live stream yeduwo, nevasina kuona video yagogo kutanga, nevasina zvakare kuona mufananidzo wavo kumashure ukoko. I think target yedu ikasvika, aiwa tochitanga kusiwa mamwe macases akasiyana siyana, so that tinodhila ne1 case each time pane kuti tidhile macase akasiyana. ndichiri live. Alright, handimanzwa kuti shere bhando ranga raakupera, so zvinogona kudaro kuti bhando razotipere. But anyway, we have raised approximately 25% of what we were hoping kuti tibatanidze. Ini ndinogona kudropawo manje, asi zvikuru sei rega tingoti thank you so much for your contributions, and those who are still considering, the platform is still open. In case you are not so sure what exactly to do, munobata Sharon wachona kuinbox, vane number dzangu, you can always reach out. Mukaona ndanonoka kupindurawo munotumira futi kana kupopota. Yeah, and otherwise everything else kunoko tinongo kutendai
I think what will be important is just to make sure kuti zvese zvaitwa zvive sort of panic a sense of accountability, because saka I think Sharon knows how to handle that much better. But thank you so much. Vachangotibata na Fiona Kwashirai, vana Lachi Banda, you Dashenjere, and all. You can always sort of get kuti tanga dziri nyaya dze. We know very well kuti Murima #1 supporters at this platform. So it's always important to make sure kuti kana pachitwa urongwa hwakadai so munhu wese anenge ari sort of up to date in terms of what's needed. Asi tinokutendai, thank you so much. Shera mwanzani ndianani ari kuseri nyasha ndogona kudona handiti chinditeka good night svika ndobva ndafunga kuti pamwe muri kubvoekana kuti ndiende imoti good night. Yeah, but thank you so much. I really appreciate your support. It's really amazing, and God bless you. Good night. Murise amana. Vasevese vakungoti good night, good night, good night. Mukoma kumbi, night kumbi, good night, good night, night night. Network yangu haisi stable. Hanzi nala chibanda. Ndishakanda yangu reganimbo plus. It's okay, thank you. Ruthie Washeri, good night. Good night, Ruthie. Tawanda Mawe, good night. Monica Matemeli, good night. Nice to everyone. Shero said Darkuzoka, guys. Hanzina Shero Ndukuzoka. Wait, Milan Bones got a rotation. Hanzin Ndukuzoka. Network yangu is stable nas. Yotia shasha is stable, yangu is stable. Yo shashaka Shema. We also. Deepish. Dipe, ndingachinja nenyama iyoyo. Dipe, watengere uchitenga gumbo rangu iri. Utongotenga tuone nyama yacho. Wazvisira huru wani. Right, guys, amana. Ndaekera. Yo Washington kanchalize matingi zvakuti kaka unofana kubuda munomboto usonogara pashe guys ndikudzei Washington unonetsa singamboiti undase last ball munomba asi kuti wakaita stay mwane udanya mahuru undazvose zvikuru ndiani ngachingoti ndini mwana iye washi unotonetsa singamboiti saka unotokanganisa zvakawanda anyway ndikudzei zvaitika guys
ndadzoka hangu kuzongoti rega ndifarire kuti pane munhu waisa $50 50 nemukono we50 menibotambira $50 chikuru changu chaindevi osaka tichizoponya madoko shuwash zvokupedzisira nema usatora iwe waona kuti amanyema nyasha ita uchipina ekera next time ndichakurekoda shuwana mwari kudai $50. Good night, guys. Good night. Thank you. Sakatashta 300. 300. 300. 300. 300. 300. 300. Oh, thank you, guys. That's what's 300. Sabu kubazodona. Network yangu yadona. Sanga pepe ngati 260 plus $50. You know Jamari? $310 US. Sanga ndio raise pa live stream yedu yanasa. Thank you everyone. $310. $310. Sanga tashote wane $690 ndizvo kawashi. Saka tutasara wane $690 kuti tireach target yedu ye $1,000. Thank you very much, guys. Ndakuinjaini. Bye bye. Good night. Thank you. Nyasha, we only donate. Nyasha, we only donate. 3